Ndakushinganidzai kwatiri pano paZim TV zita andinonzi Elizabeth Nyapita kutendai netsibirisa mukutipa tikona mukusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare muzara nhasi tine nhau inoshungurudza inosuwisa inorwadza zvikuru yamukoma Moses Matare vauya vachiti ndiri mudumbu maamai vangu ndakatengwa kana kuti ndakatengeswa nevabereki kun'anga iyoyo inotogara mandiri mushure mekufa kwayakaita tikati aiwa regai tinzwe nhau iyi mukoma Moses vachitsanangura kuti vari kurarama sei. Baba Moses Matare makadii? Ini ndinofara makadiwo sisi vangu. Aiwa ndiri nani kuti sei kumba? Hai kumba kwakanaka. Naika. Tine tichingotamba asi kuti pano nepapo. Topa mufaro unozongoperawo ngozoona ati asi kumba kwakanaka. Naika. Aiwa tinotenda Mwari. Kumushande kupi? Kumusha indobva kuMidlands kumvuma. Okay. Ndokwa makaberekera? Ndakaberekerwa zvangu kumberengwa sokuti ndandiri first born. Saka sindakazouya kumusha mai vaperekwa kumvuma kwacho. Okay. Makaberekwa muri vangani? Isusu vana takanga taberekwa tiri 7 asi tasara tiri 5. Okay. Vamwe vaviri vakashaya. Okay. Wemimani muriri? Ya, ini ndava nemhuri. Okay, yakura sei? Ndine mudzimai ane vana vaviri. Asi izvezvi zvatotaura kudai akatozvitakura anofanira kubatsigwa muna machi watiri kupinda. Tinotenda Mwari. Handei takaona matitsvaga mukoma Moses mukati ndiri dambudziko randinaro. Zvakatanga sei panhau iyi kuti tizosvika pakuti iri radambudziko iyi? Ya, zvakanditorerawo nguva neni kuti ndiwise kuti ndapinda padambudziko. Nokuti ndingangoti ndakangokura zvakadaro. Asi chakazoitika ndechekuti ndakatombonoshandawo kuHwange ndikaita 10 years ndichidzoka kumusha ndakaya ndisina kana neshanda. Apa ndiri qualified welder. Saka zvakandinetsa ndikapedzisira ndaenda kuSouth Africa. kuSouth Africa kwachona zvasingafambi. Saka zvakandinetsa kuti ko life yangu iri kufamba sei. Saka izvo zvandotora kudai ndotogara kuSouth Africa, muri yangu inotova kuSouth Africa. Ndakazotanga kufambawo mumachechi ndichizama kutsvaga kuti ko chii chiri kuitika. Saka pandaisanganawo nemaprofita ani munongoziva maprofita vanongotarisa any spirit behind kana kuti spirit vaitanga kuti any spirit isiri right pauri ngaibe. Saka ndakasangana nechallenge yekuti pavaidaro ndaitanga kumanifesta. Pandai manifesta paibuda spirit yaiti no uyu handifaniri kubva paari because ndakamutenga uye ndakamutenga achidhura. Saka zvakandinetsa kuti wakanditenga sei. Saka ndakaita nguva yakawanda zvokuti ndakatoenda kumaprofita akatowanda chaizvo. Asi message yaingova the same yekuti ndakamutenga achidhura. Kusvika neniwo pandakazodzokawo kumasenzi zangu kuti nemapisigwa ari kuitwa munhu because waitochema kumachechezi kuti mandipisa. Vaiva hakana watsva iwe uchienda. Iye woti handina kwandoenda because uyu ndakamutenga. Saka neniwo ndakasvika pakuzoda kuwisa kuti wakanditenga chirudziwe wakanditenga kuna hani. Saka ndo paakaindiketa kuti uyu vabereki vake vakauya kwandiri asati azvagwa. That was 1982. Indakazvagwa 1983. Saka vauya vakauya vana pamuviri asi vaida kubetsegwa vanga vari varombo. Saka vaidawo kubudirira. Saka iye unoti ndakavabvunza kuti saka imimi muchandiripa nei. Kunonzi mai ndo vakatendeka dumbu vakati nemwana ari mudumbu. Ufuchi mwana aiva mudumbu ndini. Saka ini ndakazozvagwa. Ndazvagwa kunonzi vakatora guvhu rangu vakanopa baba vakatoenda vakanopa n'anga iya guvhu rangu. Saka n'anga yagamuchira guvhu rangu inoti ndine zvandakaita kureva kuti ndakaita covenant neguvhu iroro. Saka ndaita covenant neguvhu iroro kureva kuti iwewe ndaitokuconsider wava mwana wangu. Asi unoti ndakachivakumbira kuti chindichengeteraivo mwana kwechinguvana. Then achitaura kuti mwana akwanise kuwanawo mukaka. Then ndigozotora mwana. Achiti kutochikumbira kwandakaita koko ndaitovabhadhara. Saka unoti panguva iyo ndisati ndatora mwana kuti achiuya kumba ndakabva ndafa. Asi kufa kwangu kune chekuita navabereki avo. Saka nyaya yake uri kuti ngavachindibhadhara kundiuraya kwavakaita, ngozi yekundiuraya kwavakaita, vaperekedze mwana wangu aende kumusha kwangu. Ndo nyaya yavapo.
saka vabereki vari kuti tisatambosvika kung'anga upenyu hwedu hwese. 2 ari kuti zita rekuti Moses randinaro izita rake, ndiye wakatondipa zita, akati chindai munomupa zita pavakaenda neguvhu. Saka unoti rotova zita rangu. Saka nokuzotsvaga kuti kweiwo zita rako wainzani, akati inini ndainzi Moses Chitare, ndichibva kupi kwaMutare. Saka asi mambo wangu ari mambo Mutasa. Saka tikati alright, ko mumusha chaimauka zvagwa sabhuku wako ari kuti nekutsipika kwandiri kuitwa uku handichakwanisi kuziva sabhuku, asi iko zvino uri kupika uri kuti kuhonde ndo kumusha kwangu, handiti munoona. Saka challenge yaitika manje ndeyekuti vabereki vari kuramba vachingoramba even though ngozi ichitaura. 2 ndiri kuti alright, nekuti vari kuti since wakaenda kuSouth Africa, because ndakaenda kuSouth Africa muna 2020, ndakazodzoka kutanga kudzoka, ndakadzoka last October kupera kwake, of which ndasvika vakandiisawo mujere, ndazama kuti nditaure navo nenyaya iyoyi, vakabva vandisa mujere. Mandakatogara mwedzi wese ndichinzi nditestiwe njere kuti njere dzangu dziri right here. Saka ndakatestwawo namadokta 3 akaonekwa kuti njere dzangu dziri right, ndichibva ndanzi chibuda on free bail. Saka izvi zvandototaura ndinotova kuti ndatori kanga ratosara kumba nekuti kwandakavata, ndinotova nesummon ndinofanira kutoenda kukoti musi wa 19 March. Saka ndichifanira kuenda kukoti 19 March. Ndine challenge yekuti vana vari kuSouth Africa, mudzimai akazvitakura, inini pachangu ndandatoenda kumusha ndichirega nditore mombe dzangu ndishandise mombe dzangu kugadzira maproblems andinawo. Mombe dzangu dzakakepchwa, dzakarambwa nadzo dzese. Ndikati alright, zvandine stand rega nditengese stand yangu at least ndikwanise kubetsereka. Kukai zvese hapana chaunobva nacho panapa, because iwewe uri kuti hausisiri mwana wepano, handiti maona. Saka uyu munhu ari pandiri ari kuti iye Mwera Shoko kwaMutare. Saka ari kuti haagoni kundisiya, ari kuti inini nditori mwana wake. Akatofara apuwa ini nekuti ari kuti ndandisina mwana, ndaiva n'anga asi ndanga ndisina mwana. Saka pandakanzi kutendeke kwaguvhu ndakafunga kuti muchabuda mwana musikana, sezvinei makabudawo mwana mukomana, asi mwana. Saka ndakangokugamuchira wakadaro. So ndo situation yandiri pairi iyoyo. Ndazvamuchitsanangura muchiti vabereki pavakaenda kung'anga vaenda vachida kuti varombere upfumi. Ndida kunzwa kwabva kwamuri kuti makakura upenyu hwakaita sei, pozozoti kutozozvarwa kwenyu miko yakanga yasadzikiswa, kuzoenda kweguvhu miko yakanga yasadzikiswa. Makakura upenyu hwakanaka here, kuratidzawo sekuti musati maziva henyu kuti ndo zvakanoita vabereki. Makakura upenyu hwakanaka here, kuratidzawo kuti guvhu riya makuona zvezvezvo kuti patakakura hedu zvakanaka, zvichida ndo guvhu rangu rakaenda kunoripa kana kuti kunotora upfumi hwese hwatainjoya tiri vadiki. Kutaura chokwadi, upenyu hwatakakura hwahuri moderate, kwaiva upenyu huri nani, because baba vaitoshanda paOld Mutual muno muHarare, plus vaitova nemba muno muHarare. Vakatanga vanemba kukuwadzana, vakatozoitengesa kuwadzana 5, vakatozonovaka kuProspect. Saka upenyu ndingangoti upenyu hwatakatokura tichirarama hwakatonaka, sokuti vakatokwanisa kuenda kuisawo vana vese kuboarding, nyangwe neni even though chikoro ndasingagoni, vakatonditi iwewe uchatongoenda kuchikoro kuboarding navamwe. Saka ndakaendawo kuboarding, asi though ndakazofoira zvangu. Asi upenyu hwaiva huri ndingangoti moderate. Maenda kuSouth Africa, ndokwamakanoroorera mudzimai wenyu here kana kuti? Mudzimai ndakatomuroorera muno muZimbabwe. Buda muchienda South Africa? Ndobva ndazobuda ndichienda kuSouth Africa. Ndazvamuchiti pamakasvika mutori qualified welder. Masvika ikokoko mabasa chii chaitika kuti muone kuti upenyu hwangu chokwadi pane zviri kuitika muraramo yangu? Taura chokwadi, ndakatanga kuenda kuSouth Africa 2018, gore rese randakaenda, because ndakaenda muri muna March. Kubva muna March kusvikira ndakanodzoka muna January, basa rakaramba zvachese. Apa ndiri qualified welder. Ndakadzoka ndatova 2019 basa ndisina kushanda. Saka ndadzoka 2019 ndisina kushanda, ndakazodzokera 2019 August. Ndakatonge ndakuinda nepassport this time. Pandakaenda ndine passport, ndakangokwanisa kungodhindikwa ndichipinda. Passport yangu ndokusvika yo overstay. Payakangono overstay 3 months dzichingono, pakangoti kwana 3 months handizivi chi chakaitika, ndakabva ndatosungwa. Pandakasungwa ndokubva ndatoenda ndikanopika, ndakatoita pikwa 3 months kujere reku-South Africa, ndichipikira passport yangu yaoverstay. Saka ndadaro ndichibva ndazodhipotwa. Pandakadhipotwa ndakatosvika muno muZimbabwe. Ndichisvika muno muZimbabwe ndo pakanga pachitotangawo lockdown, yanga iri April, lockdown ichitotanga. Saka ndiri munhu in fact pandakanga ndichitoenda kuSouth Africa ndakasiya musha watodhirika. Saka ndaitoenda zvekunotsvaga mari kuti ndizamewo kuvaka. Saka pandakadzoka ndiri munhu atodhipotwa ndanga na mari.
ndakazokukwanisa kupfirirawo imwe yechimba chiraundi changa chiri pamba. Ndapedza ndikutocherawo mugodhi. Zvandiri kutotaura izvozvi mugodhi uwoyo wandakachera wakatodhirika, asina ndabata mvura pa 17.5 meters ndikatouvakira wakadhirika. Imba yandanga ndakavaka ndichiti ndigare nevana yakadhirika. Zvokuti izvozvi ndikabva kuSouth Africa ndichiuya muno muZimbabwe kuzogara nemhuri, handina pekugara kumusha. Musha wakadhirika. Vabereki varipi? Vabereki variko kumvuma kumusha. Vese vari varipi? Vese varipo, baba namai. Matambudziko amusangana nawe Mimi, pane vamwe vana here vari kusanganawo nematambudziko akafanei? No, ndini ndega. Vamwe vana vese vari pakanaka. Vati muri first born? Ndini first born. Andi first born yawirwa nematambudziko aya. Kuvabereki vakati kudii? Ndazwa muchiti vanotondidzinga mombe dzangu vakakepcha. Vanoti kudii muchivatsanangurira dambudziko ramukusangana naro? Inini ndaifunga kuti vabereki vangu vachagamuchira dambudziko sinzi vaitende kwaivo. Vachiti ivo vari kunditi iyi nyaya ndiwo wakabva nayo kuSouth Africa. Hameno zvawakaenda kumachechi kwako kana kuti wakanoromba kuSouth Africa. Saka inini kana ndakanoromba handirambi, ndendakatokanganisa ndikanoromba zvinhu zvikandipandukira, asi ndadzoka kumusha. Right. Zvakakosha kuti vabereki vafambewo neni kuti kana vakawana kuti ndakaromba zveshiwa kuromba ukubvisiwe, nekuti zveshiwa kuromba kwekwa kutokuvadza. Hatizivi kuti kuchatanga kudla vabereki ivavo here kana kuti kuchadlani, handiti munoona. Saka ndinoti kana kuromba kuri kwangu ndakatosununguka kuti kuromba iko kubvisiwe. Asiwo kana kuri kwavo zveshiwa ungavabatwe vadi vabvume nyaya yavo vandisunungureni somwana. Ndo pane nyaya yangu. Asi zvino dambudziko vakatorelaxa kutoradza kuti havana shungu. Vari kutoti hatifambi chechi yedu haitibvumiri kufamba. Kunganga kana kumaprofita hatina kwatinoenda. So ndovabvunza kuti alright, ko kana musingabvumi kose, ko ngozi iri kutaura pandiri madi kuti chiteerera mutevedzere mutigadzire nyaya iyi. Vari kuti inyaya dzako. Ndo dambudziko randaita rakakura. Right, zvino inini ndiri kunetsiwa nengozi iyaya. Ngozi iyaya iri kuti alright, zvavaramba vabereka haisi nyaya. Vanga vachinditsipika nguva yose. Simba randinaro iri ndariwana mumachechi kuti ndizomuka ndite zvandiri ndikwanise kuzvimirira hondo dzangu ndichidi. Asi iwewe inini manje ndakufanira kuti ndichienda kun'anga ichikwanisa kuwana simba rokuti isevenze yoga sengozi mumusha. Izviratidze kuti ini ndiri ngozi pamwe ndopi kuti vazobvuma. Ndo nyaya ndinayo kuti ndiri kutsvaga kuti ndiwane n'anga inondikwanisa kundibetsera pamwe ngozi isimba ishande basa rayo kuti ndisununguke. Ndo pane nyaya yangu. Saka ina here mboti ndirongona kusunungurwa kana kuti ndogadzirwa zvekuti wotanga kurapa vari pamuri? Nyaya iripo iyo inoti inini ichinditora mission yanga iripo yanga iri kuti ndizoita n'anga. Sokuti yanga ari n'anga asingadi kuti ufumi hwake un'anga hwake hupere. Saka sezvine handiti pose inini ndakakurira muchechi ende ndakutsvaga nyaya idzi ndakadzitsvaka muchechi ndikana manchidziwana muchechi. Saka ari kuti ndakazomukunda kuti ndichiita n'anga hazvichaiti, asi kuti Mwari vakazondiordena prophet. Saka handikwanisi kuita muprofita iko zvino panguva ino, asi already ndakatoordeniwa. Asi kuti ndokufanira ndipedze iye aenda anozorora hake. Kana azorora inini ndamuprofita, ndo nyaya ari kutaura. Pamunoenda kumachechi paya, vanoti ngozi kuti ibve zvoitwa sei? Pane kuripwa here kana kuti pane zvingadai zvichida kuitwa pamuri? Ngozi irikuda kuripwa, ndo chokwadi chiripo. Machechi ako zvinzwisisa, iko zvino havachagwenayo. Pandosvika nyange pachechi vanotongotaura kuti iyi ngozi inoda kuripwa. Ende iyo ngozi yachona iri kutaura kuti inoda kuripwa sei? Iri kuda chii? Iri kuti ngava ndibhadhare mombe 20 dzokundiuraya kwavakaita. Kana vandibhadhara mombe dzangu 20, then pane challenge yekuti pavakandisunga vachindinisa kujere. Vana vakangodamwa vachii mozi wauya ari kuita violence. Havana ngosvika vachida kuhwisa kuti ko chii chaitika. Vangosvika vachitonditora vachitomanya kundisungisa. So ari kuti iye ko iye vaizosungisire umwe mwana nenyaya yedu yevabereki. Saka ari kuti umwe noumwe wavo anofanira kubhadhara mombe vari vatatu. Saka kurati mombe dzedu dzava 23. Makasungiswa nevamwe vana? Nevanun'una vangu ndo vakandisungisa. Vaiti makaindei? Vakangoudziwa kuti ndiri kuita violence. Pavakasvika havana kuinquire even pavanhu vaivapo, because ndakatodana village yese ikaungana zvokuti munhu wese anokwanisa kutotestify kuti apa pasina violence yakaitiwa. Uyu waingoda kuti azivise nyaya, asi kuti challenge pandakasvika ndichimhorosana nababa, pandakamhorosa mai ndichinomhorosana nababa. Baba pandakamva mhorosa vakabva vatofuratira vachitoenda vachinozvivharira mumba. Ndiye munhu akakonzeresa kuti situation izova zvayakaita, even though violence yanga isipo.
uyu waingogwana kuzviradza kuti inini ndiri ngozi ndo zviripo ndoda kuti mundiripe mombe dzangu 20 ndo nyaya yakanga iripo. Then panozoita nyaya yekuti vandiperekedze kumusha, asi kana vane simba rokuti vanokwanisa kuzonditenga kureva kuti vanenge vakutonditenga futi kubva kupi kuya kwandakatengwa, because already inini ndakatotengesiwa. Saka kana vachiti vanondida kureva kuti vanobhadhara ngozi vonditenga ivo back, handisi kuti vane vochajiwawo mari kana vochajiwa zvakadii. Saka painombobuda ngozi inombobvunzwa iro inzwa wakaurayiwa sei? Ngozi inotaura ngozi iri kuti vakaenda kune imwe n'anga yavakanosvika vakawirirana nayo vakaibhadhara ndo yakandibaya. Saka ndakafa ndichigwadziwa zvikuru nokubayiwa kwandakaitiwa. So iyo anoti ndasingatombofungidziri kuti tosvika ikoko ndaitonga tangoita business riri clean. Saka ndambofunga kuti vatofunga kuti vatondiuraya, ndo zvakaitika. Saka ivo vanoti chinangwa chekuzoenda kune imwe n'anga chakanga chiri chei? Ivo vachitoti madhire vangaita se vanga vapedza kutosvika pakupewa guvhu kutenderana, chakazototi vabereki vazoende kune imwe n'anga chakanga vakuda kunotsvaga futi umwe unyowani here kana kuti chii chakanga chada kuitika? Kuona kwangu ini vandaza kuti vanga vasingachadi nomwana. Vanga vasingachadi nomwana vavo kuda sokuti mwana vavomuona kuti mwana akanaka, saka kuti vachiendesawo mwana zvakazogwadza mwoyo. Ndo maonero andivoita inini. Ndisina kuwa ivo kuti point yavo iri pakuti kudii, maonero andinoitawo. Pakukutengesai ndoda kunzwisa kuti painotaura ngozi inotsanangura here kuti vaitengeserana guvhu kana kuti maifana kutoenda ikoko physically mushure mekuzvarwa? Inini ndaifana kutoendako physically. Handiti munoona guvhu yaingova saini yekuti mwana wako avapo, asi zvino since yanga iri time yekuti mwana unofanira kumwa mukaka, so anga asingaendi that very time kuti ndimbomwawo mukaka, then kana ndapedza ndamwawo mukaka ndozoenda. So iyo noti nguva iyoyo kuti ndichitora mwana ndisati ndatomutora ndakabva ndatofa mwana asati atouya kumusha. Saka mwana unofanira kuti iko zvino achienda kumusha sekungowirana kwatatakaita. Ndo matauriko azviri kuitiwa. Saka vanun'una vari kuzviziva here kuti pane mombe 3 dzavari kufanira kubvisawo ivo pa20 dziri kuenda kungozi? Ndingangoti ivo hatisati taita platform yekuti tiungane tizvitaure, asi kutaurwa pese ivi vabereki vanotozviziva kuti pose panongounganika ngikiri ngozi ikangotaura inotozvitaura, haizvivandi inozvitaura kuti kana vakasabvisa mombe idzodzo hapana chakanaka chavanoona, hapana chakanaka chavachazoona. Nokuti iyo iri kutoti vanga vagara vachitoba mablessings anga ari angu. Handiti iyo iri kuti yakagamuchira guvhu ine zvarakariita, so kuti yaitira mwana wayo guvhu. Saka iri kuti ndakaropafadza guvhu iri. Saka ndaropafadza guvhu iri kuti ava vakazozviona kana kuti vakazodiscover nekuendawo kune imwe nganga kuti guvhu iri raropafadzwa kureva kuti mwana uyu aropafadzwa. Handiti munoona. So ivo havana kunditendera, even mombe dzavanotaura kuti vanga vakandipa mombe 2002 iri 1. Mombe iyoyo ndio yakaita vana vakawanda vakazara mudanga. Saka inini kuti panguva yandaida kushandisa mombe vairamba kuti ndishandise, asi iko zvino ndoti chindipai ndakuda kuchitora mombe dzangu ndidzitengese, vakuti no, hauna mombe yaunobva nayo because mombe dzagara tisi takakupa. Asi dzitori mubhuku rangu muningikiri, mukadhi rangu redhipa, ndinotodada zita rangu. Saka ndo challenge chaiyo yandaita. Ukama wenyu wanga wakamira sei kugara kwenyu kwese pasati paitika dambudziko iri? Kugara kwedu kwese tanga tigeredu zvakanaka, handidi kunyeba. Ndingangoti inini ndakamboudzwa statement inoratidza kuti yanga isina kunaka namai nguva yandanga tichaenda kuchikoro, because mai vakanditi iwewe unoenda kuboarding kunoenda vamwe kuitira kuti kana wozotambura usazogwana vanun'una. Saka statement iyoyo yakangogara mandiri ichingoramba ichiringa, asi zvakazondikatlamadza ndechekuti pandakazoita welder, qualified welder, kureva kuti ndatova artisan, handingatarisiri kuti upenyu hunozofanira kuti ndizotambura. But ndakazoona kuti ndakuramba ndingotambura kureva kuti that word ndo riri kutorarama kudarika zvokuti ndiri artisan hazvisi kukaunda. Saka chakaita inini ndaisada kuti ndigwe navanun'una, because nekuda kwekutaurwa kuya ndaihla kuti ndikangotanga kutaura navanun'una nyaya iyi zvoita sokuti zvandakaudzwa kuti uchazogwa navanun'una ndaihla kuti ndaitiza iyoyo. Saka ndaida kuti zvavaripo iyo vabereki zvavachiri vapenyu ngavagara vapedza nyaya yavo
kana ichivabata ngaivabate, kaisingavabati ngairege kuvabata, asi vaimirira nyaya iyi. Ndo zvishuwo zvangu. Vatinobotara navo vanenge vaine matambudziko akaita senyu kubudirwa nengozi vanototsanangura kuti uyu yake inowanzobuda nguva dzakati ende ikabuda munoita mazuva akati takamusunga asingadyi asingadii, yenyuwo inoita sei pamunozoudzwa paya mapepuka? Zvazvinoita yangu ngozi iri pandiri inotogara pandiri, zvokuti haina time yekuti ningikiri ichamboshanya igodzoka, inogara pandiri nekuti gore raakafa munhu uyu akapinda mandiri akati ndafa nokuda kwako, saka anogara mandiri. 2 ipapa aripo pano pandiri. Saka zvazvinoita manje ndezvokuti kana achitaura inini ndinozviwa zvaanotaura, handiti zvokuzoudziwa kuti ati kudii. Ndingatoudza vamwe zvaataura, asi anga achitoudza vamwe ndichitozviwawo achidii achitotaurawo ipo paya. Even zviri zvitsva zvichitotanga kutaurwa nechitozviwirawo ipapo, asi ndichitozviwawo ipapo. Ndo manzira andinoita zvokuti anotogara ari pandiri. Saka pavanenge vachitaura paya panenge ichitaura ngozi, pamuri kutaura kuti ndinchinzwa, munonzwa maungira here kana munotonzwa mavoices chaiye kutoziva kuti clearly zve zvichitotaurwa ndichitotaura ndichitoudza vamwe izvi zvotoita sokutoti nditoriwo umwe munhu anotovaona vamwe ndichitonzwawo very clear. Pakafa nganga iyi kana muchirongerera mamani makuru mangani? Ndasanda zvako. Sorry, ndine gore 1. Mwanga yakafa 84, ini ndazvagwa 83. Takatarisa mukoma ndazva muchiti mafamba kwamuri kuenda varongoti inoda kuripwa ende zvinhu zvinofanira kuti zvigadziriswe zvakanaka. Hapana here vana bamukuru, vana tete, vana mbuya vekudzinza kwenyu vamunokwanisa kutaurawo nyaya idzi? Because ndaona kuti vabereki sekutaura kwamaita mukati vadikana kuinzwa nyaya iyoyo. Hakuna here vanhu vechikuruwo vari mumhuri kana kuti mudzinza vanokwanisa kubatsirai panyaya? Dambudziko raitika nderekuti family yedu uyu munhu aingozi yanga igere mumusha yakagwarisa vana baba munini vakagwara, baba mukuru, family vari kungogwara nechigwere chenjere vachifa. Zvatototaura izvi vandoti vasara kunongova navatete nababa munini last born, vanhu vanowanda vanoteverana navatete kubva mufamily yanga ine vanhu 7. Ivo baba vanga vari number 2, handiti munoona. Saka ava bamunini last born watotaura nezvake ari kutogwara njere, handina chandokwanisa nditaure naye tigotoita conversation inotoenda ati 1, handimaona. Saka munotovana vanhu vakawanda vari kutogwara njere, ofuchi ngozi iyo iri kubvuma kuti ndini ndiri kutogwarisa vanhu vari mumusha njere. Kana mukandiripa mukandipa mwana wangu ndogadzira zvese zvandakakonzeresa mumusha, handiti maona. Saka iri kutaura here kuti mukaombedzi munofamba sei kuti musvike kwahundi? Iri kutaura iyo yakatotipa option yekuti ngavaunganidze mombe idzodzo, kavaunganidza mombe idzodzo dzopinda mutraki, traki ichadirectwa kusvika painofanira kunosvika. Kana yasvika ipapo mombe dzoburuka, mombe dzichafamba dzega dzichasidzine anodzitinha dzichiinda pamba padzofanira kuenda. Ndo option yatatakapuwa. Makamboita here mukana wekuti zvekuvabereki zvaramba, regai ndimbofunga mukana wekunoripota nhawi zvichida ndekwachief mutasi kumusha kwengozi kana kuti ndekwenyu kumvuma uko, makambowana here mukana iwoyo wekuti munoripota nhawi kuti mukwanise kubatanidzwa nemhuri then mofambirana pamwe chete? Chakaitika ndechekuti pandakatombosungwa, because vakandisungisa ndikatomboenda kuwawa kwandakagara mwedzi handiti, ndichibuda muwawa ndakaenda ndikanowasungisa kuna Mambo Chimbi vari headman kwacho okumaresettlements kumvuma. Saka vakakwanisa kuatenda ningikiri macourts 2, asi pasecond court vakatotiza dare richitova pakati richitonga. Saka ndokubva ipapo inini ndakazoenda kwa Mambo Mutasa. In fact tichinda kunotsvaga tesi, takatoperekedzana tiri family tichinda kunotsvaga kwa Mambo Mutasa. Tasvika ikoko ngozi ikataura kuti kunoku Mambo Mutasa ndokumusha kwangu, asi dambudziko raitika ndiri kuti izvezvi ndichitaura nemi vari kutonditsipika kwandatobva, izvezvi vanotori pamun'anga zvandiri kutaura izvi vari kuvhara kuti ndisaona kumusha kwangu. Saka achema kudaro ndokubva ndazodzokera hangu kupi kuSouth Africa, because vavandirambidza kufamba nen'anga dzatsvakwa nengozi yachona, vachiti isati tamborongana zvokufamba nen'anga, n'anga ndokusara. Saka ndakazoenda kun'anga dziya ndikunotaura nen'anga dziya ndikati right, ndokumbirawo kuti uyu munhu ari pandiri achimbodi ashande nemi aenda anogwa hondo yake. Saka vakazviitawo seizvozvo,
ndikatosumuka ndikaenda South Africa ndiri free ndisina kana challenge. Mudhara asara achiradza kuti ari kupa hondo dzake. Pandakashamisika ndasvika kuSouth Africa akati vaya vadi vakundikana. Ng'anga dziri kuindiwa nomunhu uyu dzakura kudarika vakomana vaya vakandisiya kwavari. Saka dzokera kuZimbabwe ndichanokutuma kumwe. Saka ndasvika kunoku ndakatumwa kuti ndinde kuna vaMukotsanjera. Tasvika kuna vaMukotsanjera, dambudziko rakaitika vaMukotsanjera vakati andigoni kukupa mushonga wauri kuda nokuti iwewe uri mutogwa. Dani wauya nehama dzevachi dzekumusha kwako iwe vachitaura nengozi. Akati no, hama dziriko asi chanetsa nechekuti ndiri kutsipikwa handisi kwanisa kudziwana. So ndo challenge huru yakanga iripo kuti hama dziriko. Akatotaura kuti kunotova nemunun'una wangu andova mupenya anotonzi Elliot. Asi kuti ndichiziva kuti ndepapi ndo challenge asi pasi kuwanikwa. Saka kuya havana kuzopuwa simba. Saka ndakazobva ikoko ndiri munhu akanga akuenda kumusha ndichinotengesa mombe ndo pandakanosvika ndichinoita challenge yekuti vakanosvika voramba nemombe voramba nestand. Saka izvezvi kana ndakazvitarisa ndiri munhu asisina kana chinhu chandoti ichi ndo changu nokuti zvachatosara kwandiri ndo mombe idzodzo nestand iyo yekuti asi even though pasina chivakwa chiripo chipe ndaingozotengesawo ndikwanisa kuwana mari ndotangirawo ipapo. Vakaramba nazo zvese. Ndanzwa muchiti pamakamboita zvemakotsi makavaendesa kumvuma ikoko kwevamwe headmen vakatenda 2 masessions. Toda kunzwa pa2 makotsi avakaenda rekutanga judgment yakati wachidzi. Judgment yakanga yakapuwa ichiiti fambe. Vakatoronga kukomiti yefamily yedu. Ini ndiri umwe waripo, baba vari ivo vachachairman vachatungamira. Then papa nevazukuru pano navatete family yakatokwana. Saka pakudaro musi watakanga tichifanira kuti tichitanga kufamba. In fact tichiri padare ipapo baba vakagara varamba kufamba vakati handifambi. Baba vakanzi vachiti ina hamutondigoni nokuti ndakakoneka mwana wanun'una vangu ndakakoneka mwana madzikoma angu. Kukai manje isitokugona kana musi wauri kudzoka nechina chinouya uchiuya neresult yekuti mafamba sei unoya nembudzi pano. Saka tichibata paya baba vakanga vatotenda kuti handakunofamba. Chindai munorongana vakomana kana mapedza kurongana mondiudza kuti tofamba sei. Saka tichibva paya takanosvika takatorongana tangoenda 2 days ndokutorongana takutosumuka ndokutofonera baba takuuya tikutorai mangwana tochitanga kufamba. Baba vakangotiti alright mirai ndokufonerai. Vachibva vazodzoka kwatiri vakati chifamba ina handidi handifambi. Saka kubva ipapo havana vakabva vatoramba vakati ina handifambi. Asi kuona kwangu pamwe ndakaita baba vakanga vabvuma kufamba. Asi mai ndo vanoratidza kuti ndo vakazonoramba. Mama ndo vakanoramba. Nokuti kana ndichitarisa in fact pazviitiko zvese izvi zviri kuitika mai ndo vanenge vari mberi. Mai vanenge vari mberi nokuti tinogona kutokumbira kuti baba kana kuti kudare kukumbirwa kuti baba taurai. Baba vasati vataura anosumuka kuti ataure ndi mai. Ndo challenge yandakaona yakakura iri kuitika ipapo. Saka pandakasvika uku kumusha musuno wandakanga ndaenda kunotora mombe. Ngozi yakabva yatotaura iri papo. Ikavafumura ikati chiri kunetsa panapa pamusha panapa ndoda kuchikufumura because pana sekuru vamai. Ikati right uyu ndi mai vako wakamwa guvuro uyu. Ndoda kufumura kuna mai vako ava. Iwewe ndiwe muridzi weuroyi huri muno mumusha. Ndiwe muridzi wourombo huri muno mumusha. Asi uri kufara nekuti kumusha kwako hakusi kudliwa munhu. Kuri kungodliwa kwomurume wako. Saka zvandakuita ina handichadli kumusha kwemurume ndakuda kudla vana vako. Handiti maona kuti ugwadziwe. Iko zvino wapedza mhuri yomurumewe. Uyu murume wakangonyarara hatauri chuni. Kukai kuti augwe izvezvi nyangwe pandakauya ndichida kutaura nemurume wako akatiza. Nangwe nanhasi ndo zvichiringoitika. Ndio uri kukonzesa kuti zvifasafamba zvakanaka. Asi uroendo hwako. Apa ndio uri kutohuprotect. Uyu akangonyarara. Saka ndo challenge iri kuitika. Iri kuratidza kuti uroyi uhwu kana kuti urombwa uhwu ndehwamai. Asi wakanyoresiwa ndi baba. Kuti takakurira muchechi ino ileta rain. Chechi tanga tisingafambi, tanga tangokura chingwa vanhu vemuchechi. Saka kutozotanga kufamba ndatobudiswa ende ngozi ndio iri kuti ndio yakatozonditora ikaenda neni kuSouth Africa. Ichida kuti ichinondizivisa nyaya idzi kuti ndichidzifambira ndidzizive. Nokuti already ndakavharirwa upenyu total. Zvakaita sekuti inini ndiri kuto ndatova chikwambo chacho chomusha.
ende ndiri kuzviona ndichizvichenda kuti alright kana uyo achiti ndakafa nokuda kwako ndikapinda mauri ndandiri iwe kureva kuti iyeni pachangu ndini ndachitongowo chikwambo chemwe ndakasacrificwa for the family ndo maonero andakazozviita. Saka takatarisa ndanzwana wemabasa kuti ndo iri kunyanyonetsa iri kuita kuti zvinhu zvisanyatsofambe zvakanaka. Muwanano yenyu hapana here zviri kunetsa maererano nekubuda kuri kuita ngozi? Pakutanga takanga tine machallenges akawanda mudzimai andidi kunyeba. Iye mudzimai wangu haadiwi mumusha zvachose anogwiswa zvakanyanya. Saka agwiswa zvakanyanya ndakazoona kuti nyaya ndeyekuti inini ari kundiradza makomba emumusha. Saka ndo avari kumukona naye. Avari kuti kana uyu asipo uyu tokwanisa kuita zvatinoda naye zvakanaka. Saka uyu kana akaramba aripo ari around iye kureva kuti hapana kumira zvakanaka. Saka machallenges muwanano akakura. Asi panguva ndaifambawo nomudzimai wangu. Ndichifambawo nomudzimai wangu ndakaona kuti no tiri ku even ndikiri zvinhu zvaingorema nekuti mari hadzisi kubatika mabasa haasi kuita family yangu yese ndio iringorema. Vana vangu kuti ndivabhadhare school fees rent ye1 room yandiorenda kuSouth Africa ndiri kutokona kuibhadhara. Asi kana zozotaurwa ngozi ichitaura yakutaura pachena kana kuti ichitaura yakatama chechi kana kuti anyway iri kuti uyu munhu is one of the richest people pavanhu vane vachiverengwa not in family womunyika vanhu vanoverengwa kuchinzi South Africa kwaiverenga Motsepe uya kuchinzi level yake level yana Motsepe muno muZimbabwe kuchiverenga 5 masiye kuchinzi ndo level yeupfumi hwake. He's supposed to have mansions, he's supposed to have farms, fleet of cars, everything zvatingafunga but ndiri kukona kubhadhara rent ye1 room. Hapana here nguva yekuti sengozi yamugara nayo hapana here panguva yekuti paanenge achitaura paya hamukwanisi kupindurana here muri vaviri imimi nengozi? Stage yatasvika iko zvino tasvika pastage yekuti takucommunicate. Takatanga tinga 1 day taisaziva chinhu. Taingofunga ngozi ine nguva mani wemadhimoni. Taingoti madhimoni nekuti ndo patinobva kustage taingoziva kuti hapana zvinhu zvakadai nemadhimoni. Saka nzvimbo yemadhimoni ndakubvawo madhimoni chichida kumashechi chidi kusvikira ndazosvika pakuti pandakazotsvaga nyaya idzi zvakanaka ndadziwana zvakanaka ndakazoziva. Saka iko zvino ndakucommunicata naye ndoziva zvakanaka painekutaura kana akatosvika ndiri kumba kune mudzimai wangu inototaura nemudzimai wangu ichemurova iri murovo ototaurawo maproblems aanawo kuti tine maproblems ndo nyaya dzandizvanaa izvezvi zvida kuti tine mukomana watirezvati baba zvisinei nezviri kuitika maona mhuri haisi kuda kubatirana neni kotadii makwanisa kundiitira kuti ndiripe zvinhu ndinokwanisa inini kana zvichizonobatanawo nevamwe vari kuramba kufamba tochitangira upa. Nyaya huru iripo ndeyekuti inini handachanofanira kuripa because vari kuti uri mwana wangu ini ndi baba vangu. Saka vari kuti ivo vari kuda kundisunungura. Asi nyaya huru iripo ndeyekuti ndiri kufanira kuti ndipuwe simba ndiende vawane simba rokushanda ivo sengozi. Then ava kana vakatanga kuona ngozi ichishanda vachazouya vega vakuzoripa ngozi yavachazoripa vandoripa kwandiri. Mombe dzacho dzavanotaurirwa kuti vanofanira kuripa vanotodziripa kwandiri. Handinaona ndio nyaya inoita. Saka ivo vari kuti munhu akasungunuka zvekuti patinoenda kun'anga katika pane n'anga iripo inofanira kundibetsera kuti ndipike kuti kumusha kwengozi ndikupi famba chaipo kuti ndofamba sei ndeiti nzvimbo kuhonde vesitati vakuhonde todii ndo zvinhu zvandifanira kuti ndibetsere because ndofanira ndichienda ikoko kana ndangosvika ikoko inini ndasungunuka then kureva kuti nyange ndikabva kusimbe kuSouth Africa ndichauya ndichinanga anyway ndingonanga kuti kwamutare ndokwapiwa kumusha kwangu. Vana mambo mutasa vakandimirira kuti ndichazoita zviri proper kana vazoripa ndivaradza kuti ndo zvinhu zvamukade nini kubatsira nazvo takatarisana nedambudziko ratine nawo chii? Nyaya yandinoda kubetserwa zvikuru
inyaya yekuti ndiwane munhu unokwanisa kupawo ngozi iri pamberi simba ishande sengozi. Simba iri rainayo rokukwanisa kumira ichiti ngozi iri kuti ndariwana muchechi, asi pava kuti pan'anga dzinokwanisa kundisimbisa because indaiva n'anga ndoda kuti n'anga dzichindisimbisa ndikwanise kusevenza hondo dzangu kana dzanga hakuzi kuromba, hakuzi kuti kungoti isimbe ikwanise kupa hondo dzayo sengozi. Kana ivo vachizviona vanyatsozviona kuti ingozi because kuvafumura ndakasvika ndikatonzwa ndivafumure ndikaudza kuti kune ngozi mumusha, asi kuti achinda achinobaya ari kuti kwaari ava havasi kugara vari kuenda kuzitirana ende n'anga dzavari kuenda dziri kundikurira because handisati ndawanawo simba rakakwana kubva kun'anga dzinesimbawo dziripo dzinondoshanda. Saka ari kuti ndiri kudawo simba rikunoshanda kana ashanda akawina n'anga iyoyo inenge yandidetsera because pano pandikare zvino handinange nayo, asi ndiri munhu akasungunuka kuzoripa nekuti kana pachitaurwa zvekuti ndiri mufumi wepanyika ndasungunurwawo ndipeta ndakona kudi kuitika. Mashoko angu kuna baba namai ndokungoti baba namai, sungunukai kubetserana neni ndiri mwana wenyu. Kana ndakaenda ndikanoromba kuSouth Africa ndakakanganisa semwana nditi, asi kana ndakatoromba kureva kuti ndati vane urombo hatizivi kuti huchadlani pakati pevana venyu kana imwe hatizivi kuti huchadlani urombo vobetseranawo neni tobvisa urombo hwandakaromba. Asi kana varivo vane zvibatawo zvavakaitawo yaiva nguva yacho ngavangobvuma tidi vandisunungurire upenyu hwangu huindike. Ndingafarawo nekuti ndikafa ndakadai ndasiyira vana vangu dambudziko havana chakanaka chavachazoona. Ndio mashoko angaudza vabereki vangu. Inini tona ndisingati kana kuenda pamuprofiti kana pang'anga ndotoda kuenda because ndizva kuti inini handina chipono zvakachena ende vari kutongobatwa nekuti tikatonira navo vabereki tikati pamwe chete kudai vanotonyatsotendeka kuti ii asi wakauya nemukadzi wako makauya mukaromba makauya mukadzi asi hamuna kuzopedza chidzidzano ndopanina taurere mhiko dzayakapa vabereki kuti vasazoite pamuri kana kumba kuitira kuti upfumi hwavo hurambe huchiendera mberi. Ipapo haisati yambotaurayo ningikiri, haisati yataura mhiko dzayakaita navo haina kundiudza, haisati yandiudza. Saka mainzi matengwa nemari, mainzi makatengwa mari kuri kungoenda katengwa nichidhura akwaenda idhura chaiko prize ameno zvemakore wavo kuti handisati ndaudziwa kuti kwai, asi kuti pandakatomboendawo nyange kune imwe chechi kwaizveshuwa kugamuchira ufumi pane zvavakatogamuchira vakadlawo hatizivi kuti vakagamuchire iwo handizivi, asi kuri kuenda ndakatenga mukomana uyu achidhura. Plus uchena hunotaurwa hwomumusha mukwedu kana tichitovaona vakatozokwanisawo kuvakaimba muprospectum tototi vane zvavakatowana havane zvavakatowana. Aiwa, tinotenda mukoma Muzi nekuuya kwamaita. Tine chivimbo chekuti sekukumbira kwamaita mhuri yeZimbabwe ichanzwawo kune vanokwanisa kukubatsirai vokubatsirai. Ndichipendera vamunoda kuti vakubatsirei vanhu vakaita sei? Makasununguka kuenda kwese here kana kuti munoti isusu hangu inini ndakazvimiririra ndoenda kune vechivanhu kana kuti aiwa ndakazvimiririra ndoenda kunana papa vemafayafaya? Kumafayafaya ndo kwandakakurira ndo kwandanga ndichingoshanda ndiri. Stage yandasvika ingozi yava kutaura neni iri kuti yakudawo simba kubva kuvanhu ven'anga. Plus 2 kana pane zviripo zvingava zvakaitiwa mhiko dziri pamba pana baba kana kuti dzingava pamba pangu kana semunhu kana ndakaromba kwai dzinobvisiwa nen'anga hadzibvisiwi nemaprofita. Nekuti mataurirwo azviri kuitiwa kwai vanofa. Zvechokwadi kuri kui vanofa, kuri kui pakabahwa chaiko. Ende chanetsa nechekuti izvezvi zvandava kutaura kudai ndichisvika kuno ndakadiscover kuti musha wese waromba. Nekuti musi wandakasvika inini ndichibva kuSouth Africa last year in October, the day chairo ndakasvika ndisati ndatombotaura nomunhu ndakanga ndateswa mukofini zvekutourawa chaiko. Muri kuti chii mukoma Muzi?
anditi munoona chivanga chapora ichi chirapa ichi chivanga ichi chakatoitika ndichigwa nokutovhura kofini randanga ndaisiwa nokuti ndakanga ndakavata around 4 makuseni hameno chakangonditi idai maoko kuti ndichigwa handipozivi chakangoti angonodaiwo ndikudhutsika kuti mandiri muno ndiri mukofini rakatokiwa rakatovhakwa rakakiwa ndokubva ndachitangisa kuchema ndatofa kaini saka ndatofa so ndatofa ndokutanga kuchema zvaita semunhu anorota but that was physical kana ndandisina kutomuka ipo paya zvatototaura izvi ndikati ndakadovikwa nokuti pandaidaro handiti ndichigwa nekofini riya ndichiramba ndichigwisana nekofini riya ndaipamba pavatete pandandasvikira vatete nomurume wavo vakatoya vakamira padhoo vachibvunza ko chii nhai tsano ndaisavanzwa ndichingoramba ndichivhura ndichigwa nokuvhura kofini riya saka pakazovhurika windo ndakadiscover kuti maketeni anga arashigwa kure apa ndingikiri inini ndakatomira namakumbo pamubhedha zvandisina kudiscover kuti ndasumuka nguva izokumira namakumbo saka ndakamira namakumbo ndachigwa nekutovhura windo ravhurika saka ndopo ndototi kunana vatete ndopo ndovavachita kwakanaka here nhai tsano zvamunochema chii ndototi ndopo ndotoona kuti makumbo angu mabvi angu haachina simba ndototi ndandaiswa mukofini ndandafa ndichitogara pasi saka kana ndandakundikana kubuda mukofini riya ende mhepo iyi ende ngozi yakatozozviverifya kuti zveshuwa anga afa ikatotaura nemunhu anga andisa mukofini kuti ndinenge zveshuwa yakaverifya ikatovaudza kuti wanga afira mumba mako mwana wangu. Saka makai makapara kune vamwe vana kune vamwe veukama chamakapara imimi tozoti sekutaura kwamaita mukati ndakatengeswa nevabereki vari vaviri inova mhaka yenyu nevabereki venyu vamwe vana havazoitenga kupi yekuvengawo mukoma wavo vamwe vana ava vari kuti life ma-ups and down saka iwewe kana wakoniwa life rikakubhema mwana ingoziva kuti ndindakoniwa siyana nekutendeka vabereki kana munhu wakoniwa ndo life isusu ndichiona tichitengawo mota tichibudirira tinotombosvikawo pangu patinovata mumba tisina kudya nekuda kuti life kukwira nekudzika. Tinotenda mukoma muzi regai timboonawo kuti vangakwanisa kukubatsirai ndevapi toona kuti tobatsirana sei padambudziko iri. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vana vachitaura navo ndi mukoma Moses vangatsanangura kuti ndigere pano ndine ngozi yen'anga yakaurayiwa nevabereki vangu mushure mekunge vanditengesa ndichiri mudumbu vakatoita agreement yekuti aiwa tichatorawo mwana mushure mekunge varomba kuti vawanewo mari zvinhu zvanetsa panguva iyoyo sekutaura kwavatoita kuti takatokura zvinhu zvakanaka asi chakundinetsa ndechekuti ndaakubudirwa nengozi yen'anga iyoyo ichiti ndakaurayiwa nevabereki vako ndinoda mombe 20 kuti vandiripe iwewe uri mwana wangu ndofunga manzwa matambudziko vari kusangana nawo kuti kumabasa mukati memba zvinhu zvinogona kumbonetsa asi chiri kundinetsa ndechekuti ndini ndega pavana vese ndine dambudziko kana kuti ndini ndega ndine matambudziko andiri kusangana nawo kuti ndiendewo kuvabereki vanobva vati shamwari zvionere matambudziko ako vanawo mbva vati aiwa mukoma zvinoitika life ima-ups and downs zvinotomboomera munhu wese chirega kutendeka vabereki ndikada kuenda kune vamwe ukama vanhu vese vari kupera kufa vachirwara nechirwere chepfungwa saka hakuna wandinokwanisa kuchemera kana kuenda chikumbiro chavo ndechekuda ndawana vanoita zvematare vana mbuya nana sekuru vanokwanisa kundigadzirirawo ngozi iyi nekuda kwekuti irikutaura kuti ikagadzirwa zvakanaka ndinenge ndiri mumwe wevapfumi ndichitevera vana strive masiwa muno munyika ndokufananidzwa kwavaita kuti ndikangogadzirwa mhepo kana kuti ndikagadzirirwa zviri pandiri ndinokwanisa kurarama neupfumi kana kuine vanokwanisa kubatsirana namukoma vabatei panhamba dziri kubuda paskrini kana kuti tibatei panhamba dziri kubuda paskrini zvakare tinokusvitsai kwavari vanouya ikoko movabatsira padambudziko iri hanzi vemafaya ndokwandakakurira ngozi iri kutotaura kuti aiwa musatombosvike enyu pedyo ndiri kuda vechivanhu ndikuda kwakuti ngozi yacho yakasimba tisangana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyagunchiti Chisarai.